Mutungamiriri wenyika ye Zambia pamwe chete nevamwe vatungamiriri venyika dziri mudunhu reSouthern African Development Community vagara musangano wanga wakanangana nekuzeya matambudziko ari kusangana nenyika dzemuAfrica kunyanya-nyanya dziri musangano irori reSouthern African Development Community rinosanganisira Zimbabwe, Zambia, Botswana, Namibia nedzimwe nyika dziri kuno kuchamembe kwenyika dzeAfrica. Nyaya dzanga dzichitaurwa ipapa dzanga dzichisanganisira nyaya yekufambiswa kwakaita sarudzo munyika. Sarudzo dzinova dzakashoropodzwa nesangano irori reSADC pamwe chete African Union pamwe chete European Union vakauya kuzongorora sarudzo vakati sarudzo hadzina kunge dzakafamba zvakanaka sezvo pasina kutevedzwa mitemo ine chekuita nekuitwa kwesarudzo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nekuitwa kwesarudzo takatarisa kuitwa kwesarudzo takanangana nemitemo ye sangano reSADC pamwe chete nenyika dzepasi rose. Naizvozvo vahakainde hechilema ndivo vanga vachitungamirira musangano uyu wanga uchizeya nyaya dzakasiyana siyana dzinosanganisira nyaya dzenyika yeZimbabwe dzine chekuita nekuitwa kwakaita sarudzo dzakashoropodzwa neSADC. SADC inova yeitungamirirwa zvekare nenyika yeZambia sezvo vaNevas Mumba vakanga vaapoindwa navaakainde hichilema kuya kusongorora sarudzo munyika yedu yeZimbabwe. Ndonyaya yatinayo panapa kuti sangano reSADC vachinji vanga vachida kuziva kuti kubva zvaitwa sarudzo sezvo zvekare pakanzi sarudzo dzina kuitwa nenzira yakajeka kana kuti ndapi matano achatevera. Naizvozvo uku ndokutanga kwenyaya dzacho dziri maringe nekuitwa kwakaitwa sarudzo munyika yedu yeZimbabwe. Tinokutendai zvikuru nekuramba muchitsigira nekutevera chano ino.